panguva ino zvigananda zvachizowanikidzwa zvobatikidzwa manje. They've been caught red-handed. Tichiona the ZNA Lieutenant General Volatile PANE achibuda pachena in public achiti aiwa the social media ngaisangotaura zvaisingazivi kana kukama up nematheories mamwe angange ari emanyepo pamusoro pematransfers nemapromotions ari kuitwa kumabarracks. Zvisatapinda mashoko anobuda panguva ino zvinozikanwa nemunhu wese kuti at the moment the situation is very volatile. Zvinhu zvinomira zvakanaka, and these guys they are trying to proof the situation munyika yeZimbabwe. Not subscribe or like on the bell icon. Team on the day star Udanyora GT. The Zimbabwe National Army ZNA commander Lieutenant General Volatile PANE has said the media should stop creating imaginary conspiracy theories amid army officers transfer and promotions. Speaking during a handover ceremony at Chitepo Barracks in Mutare, Lieutenant General PANE said, "There is no controversy or conspiracy behind these changes of command. Changes of command are routine in any military organization." No response yapiwa na ZNA commander Lieutenant General Volatile PANE achiuya panguva ino uchionwa kunzi pamari assignments avari kuita, handover takeover avari kuita, transfers and promotions, panguva ino they really know kuti people know the truth, but they are trying kuda kubvisa chokwadi kuvanhu vachitaura mashoko achiti aiwa vanhu ngavasabuda nematheories avasingazivi. Zvinhu zviri common pane any military command kuti matransfers nemapromotions ariko. Panguva ino the situation tichiona kuti retired generals they are rallying behind VP Kosano Chwenga vachiti no to 2030, no to constitutional amendments. Zvasiya avakomana vari exposed panguva ino yavakutotsvaga mazano kuti voita sei kuti vapabude. Pena kupesekuche medu dzafungiro imo tudi pamusoro pechitwi ichi. Musangana subscribe or like chito on the bell icon.